kusangana kwatiri kuita zvakare pano paGibbs Daily Network. Patinouya nemaupdate akasiyana-siyana anoitika mumasocial media emunyika yedu yeZimbabwe. Kana usati wasubscribe chingosubscribe ubaya the notification bell kuti patinouploada zvinomwana ubva wasanganisa nawo nezvinomwana. Nyaya yandauya nayo pano inyaya yemujaya, nyaya yaHoly 10 achikumbira ruregerero kune vanhu vaakatadzira vakamenshina mazita avo ari kwadhibhikola achitaura mashoko anova asina kubata vanhu ava zvakanaka. Saka ndisingapedzi nguva pano tinoverifya pano inzwai mujaya achikumbira ruregerero. What do you think? Comment section. Unofungi comment, like, share. Tusangana next update inotevera mushure mekunge maona video iro. At family level, Eubert musukuru wangu ini sasa manyanga vanototiwo sekuru. So me having kuzonogara matare, just in case there's any problem, I'm not the one that was supposed to drop anything. That's what I feel. I might have taken a little bit of an elderly step on this one in the Christian community and also at family level. So I just want to say to you, I will ABVUMA, man, and hey, ABVUMA, and I'll probably never be able to do this. And the reason why I am here with some of my chiefs and my comrades is because even going to you see, even Ola, I don't know why, because we were there. So we also want to show the expression here between us. So we are feeling a little bit set back by the KUTI, and everyone just sings so hell bent on putting the men down. It is not what I was trying to do. Mzukuru, let's speak and let's sit down. ABVUMA comes.